ndopanatenga ngomuka mazamo angu achirwadza achibaya baya ndopanotanga kutozvimba saka nanhasi achiri kungorwadza nekuzvimba saka kumashure kwesoko ndaiorota ndichiyamwiwa ndichibereka tuvana ndichingorota zvakasiyana siyana pamwe chimbomhanyiswa musango pamwe ndichirota murume adakurira naye pamwe ndichiramba pamwe ndichimhanyiswa chinhu chinofamba chakatanga kare asi kuti ndatova nemakore akawanda pachaizosanga kunyatsobudikira kuti chiofamba muviri ndichichiona ndakatanga chiona 2023 pandakanga kunyatsochiona kuti chinofamba ndakambonamatirwa chopota chichibuda saka mhuri yezimbabwe ndiri pamahwani chapa dangerous zoni chaipo chaipo. Apfuura mazuva ekunzi handina chekuita, handina bhizimusi rinoitisa mari, kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro, kana paya pandakabuda basa. Unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma shoma inokwana foni chaiyo. Pamunashe Bells wholesale yemabhero emhando dzese tinadzo. Mabhero anotengeseka akanaka akaita kudirana kuita matutu nematutu achitangira pa 130 150 ne180 zvichikwira. Mabhero enyu atinawo anobuda nekumozambique, kubeira nekumaputo, kuzambia, tanzania nemalawi nekumwe kwose. Munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume, dzevakadzi, dzevana uye nemabeding staff zvese kane munozviwana. Mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe. You pay on delivery. Bhero rashika. Vanoda kutibata pamunashe Bells. Robai runare panamba dzinoti 263 719 450 009 kana kuti 263 788 954 165 muHarare. Makadi muri Zimbabwe kufara kusangana nemi pano paSly Media TV. Zita rangu ndinaitwa Pelajo Kampurwa kana kuti Sokostina ndichikuchingamidzai muchirongwa chedu ngatidzifambire. Muchirongwa ichi muzora nhasi tine mudzimaiwo anonzi Philomena Magura ane makore 43 years. Mudzimai uyu akatinyorerawo pano paSly Media achitaita dambudziko rekuti mazamo ake akatanga nekungorwadza achita sekuti anenge achiyamwiwa zvakare ane chinhu chinofamba mukati menyama yake akati ndatambura ndiri kutsvagawo rubatsiro saka ndiye mudzimai watinaye nhasi muchirongwa chedu ngatidzifambire. Ndinokuchingamidza Philomena, wakadi yako tiripo tiri right sangana kune muri Zimbabwe. Achikutanga ndikada kuziva kuti iwe wakaziya sei nezveSly Media TV pakazondinyorera kuno kuna Sokostina nekuda kwedambudziko iri? Ndakaudzwa neshamwari yangu akangondipawo clip andipawo clip ndipo ndataurawo nasekuru anobva ndipawo namba dzekunoku SLY Media ndokukwanisa kutaura kwandakaita nemi. Aiwa, tinotenda Philomena. Rega tichipinda edu munyaya yedu yezuva ranhasi. Dambudziko iri wakataura kuti iwewe upenyu hwako hwasvika pakaoma nekuti handinyore semudzimai kumuka day and night mazamo achirwadza uyezve uchinzwa senge uri kuyamwiwa mwiri macho muchiita semune chinhu chiri kufamba. Tinoda kuti unyatsotsanangura panguva inozvizere kuti dambudziko iri rakanyatsotanga sei? Dambudziko iri rakatanga gore rino muna September. Ndopanatanga ngomuka mazamo angu achirwadza achibaya baya ndopanotanga kutozvimba saka nanhasi achiri kungorwadza nekuzvimba saka kumashure kwesoko ndaiorota ndichiyamwiwa ndichibereka tuvana ndichingorota zvakasiyana siyana pamwe chimbomhanyiswa musango pamwe ndichirota murume adakurira naye pamwe ndichiramba pamwe ndichimhanyiswa ndichidzingirirwa ndokurota kwandaiita. Then inini kumakurira andakaita ndakakura nevabereki vangu upenyu hwakanaka wanga usina kana mboipa asi ndati gare mubereki wangu umwe chete akazofa, mai yangu akafa ndopandasara stepmother saka stepmother ndakagara nawo nguva yakareba ndikazogara futi nasisi vangu ndaingogara apo nepapo nokuti kana usina mubereki nongochingoitwa bhoro ngoitwa zvese zvese saka ndaingogara nzvimbo dzakasiyana siyana saka ndiri mukugara nzvimbo dzakasiyana siyana saka ndifunga kuti pamwe ndopazvakatangira here zvinhu zvechinhu chinofamba chakatanga kare asi kuti ndatova nemakore akawanda pachaizosanga kunyatsobudikira kuti chiofamba muviri ndichichiona ndakatanga chiona 2023 pandakanga kunyatsochiona kuti chinofamba ndakambonamatirwa chopota chichibuda saka mhuri yeZimbabwe ndiri pamahwani chapa dangerous zoni chaipo chaipo saka inini zvinoitika kana ndakafamba kumaprofita vanenge vachingonditaurirawo kuti mune ndyiswa ndototaura kuti zvichiwa nechinhu chinotenderera
pakuyamwa kumazamu ndakati muzvanzi mazamu anorwadza maprofita aingochena anenge achitaura kuti pane chinhu chinenge chichikuyamwa kuti vatiudze kuti chinobva kunani kana zvofamba sei havabudi pachena vanongoti pane chinhu chinoita sei chinokuyamwai ndozvanei chingotaura mukufamba orit aiwa tasango tichaita tichidzoka kumashure kuti tiite tichinzwisisa mataura imi mukati ndinonzwa kuti pane chiri kundiyamwa tida kunyatsonzwa kuti apa tinyatsopinda munyaya pamunoyamwiwa paine zvamunoyamwa nazvo pane nguva here dzamunotoziva kuti zvinhu zviya zvaakuda kutanga kana makarara kana kuti pazvinonyatsotanga sei ende mune tichinyatsonzwa mazamu andanga kupisa kana apisa nditonyatsonzwa kuti ndiri kuyamiwa ende anenge achibaya-baya zvopera zvogaragara zvotanga futi zvoti ndinotomuka ndozvezvichiitika izvozvo chero masikati ndogona kutonzwa kuti ndiri kuyamwiwa dzimwe nguva makuseni kana kuti zuva rodoka itaime ndinonzwa kuti ndiri kuyamwiwa ndikati ndibvunze mubvunzo pane kuyamwiwa nemwana kwetowo kuya kwekuti aiwa munenge muna baba zvenyu hati muri kunzwisisa saka imimi kuyamwiwa kwamuri kutaura ndekupi uku kuyamwa kwemwana kwekutorwadza kwekutopfurikidzisa kuyamwa kwemwana kotongotodhonzwa mazamu unzwa kuti zviri kurwadza ndozvezvichiitika izvozvo kwandiri kana izvi zvapera izvi pane zvinozobuda here hapana zvinobuda anenge achingokwatikakwatwa tumakwati kuratidza kuti panda tumaronda roratidza kuti panga pachiyamwiwa ndozvichiitika nekuzvimba saka izvo zvinhu zvaane nguva yakareba sei zvichiitika iko zvinhu zvaane 3 months kubva naseptember pambose apa ndaingonzwa kuti mazamu angu anobaiba ndaingoti hamheno pamwe isaini kuda kuenda mamp asi ko zvinoratozvona kuti hazvisiri izvo nekuti mwedzi nemutatu everyday kutozvimba zvokutorwadza chaiko umwe anogona kuita mubvunzo wekuti haizi nhumbi here ida kubata hayo makambozvida musati masvika kumaprofita makambopfurawo here kuna zvina mazvikokota ana zvirembo ndakati naona mazvikokota ndikati test wa pregnant test inotaura kuti hapana chinhu ende pakatozoita fedza vakazonditesta ropa vakataura kuti ine ropa shoma miri mako musina ropa saka ndakatombopiwa mapirisi ekuwedzera ropa ndinofanira kunge nchinjika futi chikafu chinowedzera ropa maprofita ndikafamba vai kutaura kuti ropa ishoma uchangoerekana wadonha ndozvavaitaura orit tida kuenda pane ichi chinofamba ichi chine pachinonyatsotangira here mozotanga kunzwa miri wese chini chiye chinyatsoitika nechinhu chinofamba mumiri ichi chinotangira kufambira mudumbu zvo chinogona kupedza simba zvindogona kudonha ndozvachinoita orit ndo matangira izvi chanowo 3 months ichatowa nemakore akawanda ichi pandakazotanga kuona kuti chinooneka kana kufamba kwacho kuti uchiona kuti ichi ndakatanga kuona 2023 ndo pandakatanga uchiona kuti chiri kufamba chekuti munhu wese anenge achiona kuti chiri kufamba asi makore ese aichangofambira mukati ndichingonzwa kuti chimune chinhu chiri kufamba zoti kana ndichakufamba dzimwe dzenguva nonzwa chivevi pamakumbo ese kana kuti miri wese ndigona kutonzwa chivevi miri wese kana zvakatokwidza pane pamataura kuti mimi makazenge mangokura nasisi muchigara apo manga musina kumbobvira mawanikwa here makambowanikwa ndanga ndisati ndawanikwa ndega nasongona ndichiri musikana zvemba zvakatoramba 2006 ndadatopinda mumba ndikangomitiswa ndikasiyiwa kureva kuti pari zvino kubva 2006 hamusati mapinda ndinatombobvira ndakapinda mumba chichiri kutadzisa munhu handizivi kuda ndo maspirits achewaya here handizivi ndinongwa paunofamba nongochimwe pane zviripo but kuzvitaura kuti zvii hazvitauri kunasa ndaona munhu anondibatsira kuti andiudze kuti zvii ndova ndiri kutotsvaga kuti angandiudza kuti zviri kufamba sei reti mwana uyu wamakaita uyu musikana ndi mukomana anewo zvaanosangana nazvo here mwana wenyu kana kuti mwana wangu haana kana chanosangana nacho zvakanaka kwari ini ndii ndine zvinondinetsa mwana akarongeka nimi zviri kukunetsai zviri kusangana munyama yenyu munyama yangu ndo zvandosangana nazvo orit saka imimi kana mukazenge masangana nemunhu wechirume zvinotonyatsofamba zvakanaka kana kuti motoona kuti aiwa hapana zvinongofamba zvakanaka zve2 minutes bechibapota tofamba batosviba zvimwe zvako tosiya ndongosiyawo zvakadaro saka ndozvipedza ndati zvevarume zvega ndingosiya zvisi zvangu asi ko pakunosangana apa pakunosangana ndina dambudziko unosangana zvakanaka asi kuti atore nguva inongoenda mambotaura nhoro ndekuti ndaingoona muchirara nemunhu ndaiota nchirara nemunhu kuhope
pamba chindorwisana naye, pamba chindorota ndakabereka zvivana, ndozvandaita izvozvo, ndozvandairuta izvozvo. Pamwe ndichimhanyiswa musango, pamwe ndombota ndiri kumvura, zvichingodaro ndizvo zvandairuta izvozvo. Zvichiri kuitika here izvi kana kuti paizvozvo zvekurota ndiri kumvura? Hazvirukira zvichiitika, ndinota ndichiyambuka ndiri rukova, ndinota ndichimhanyiswa nemapfumo, zvopera zvakadaro. Saka kumusha uko hapana akasara, baba vachiriko? Baba akashayika 2021. Baba wakasika vabereki vese hapasisina. Ko vana sekuru makambotaura kuti ndibatsirewo ndifambire? Vana sekuru vangu vakafa vari padhuze, vekure ndo vasara. Vanenge vachingotaura kuti hatina mari ngatingonamatai, zvatopera. Hapana anonyatsosimudza musoro kuti chiro kwatokumbira nanchikumbira kuti mbena nobatsirwa kwanhingi, avantokudza kuti hatina mari. Havatoitiwo basa nazvo, tonongoti amheno ndezvake nelife yake. Zvakaoma. Ndozvine zvichiitika mhuri dzinenge dzakungoti chizvionera. Zvionero amheno amunhu mukuru. Saka pari zvino anenge akatozvimba achitorwadza muchitofamba? Andorwadza kuti madai anorwadza. Handikwanisi kanditopfeka hembe ndorwadzwa chiro chigeza anotorwadza. Saka upenyu hwamuri kurarama upenyu hwakaita sei? Upenyu hwakaoma. Upenyu hwakaoma, ndiri kutoshungurudzika nazvo. Ndikutoshati ndodii mhuri yeZimbabwe. Zvakatondiomera. Upenyu hwangu uri parumananzombe. Kuti chinhu chinofamba chinogona kutongondorova chero nguva. Mazuva ano chakatonyanya chakakwidza. Chinotoita zvokukwidza? Chine nguva yachinokwidza. Pane nguva yachinofamba nenguva isingafambi. Like now hachisi kufamba chakangonyarara. Pane nguva yachinotofamba. Zvokuti chine chinotonditunga. Kutera muchiri kutera zvakanaka here? Iri zvandichateri, ndanetuma ndisingateri. Asi pambesa munhu andichitotera zvakanaka. Pakatanga zvemazamu izvi? Pakatanga zvemazamu izvi. Ndopanakamira kuti pakatanga mazamu ndaitoenda, asi akasanga asatoenda mwedzi miviri yapfuura. Tinovatwa mwedzi wechitatu tisingachaendi. Mungasachaendi? Hapana chinobuda? Hapana kana chinobuda. Alright, ndakupai mukana wekuti mutaure nemhuri yeZimbabwe. Mambotaura zvenyu muchingoti ndatambura, ndiri padanger zone. Nyatsotaura zvepamwoyo yenyu nerubatsiro rwamuri kuda makanangana nedambudziko ramuinaro iri. Inini mhuri yeZimbabwe ndandichikumbirawo kana pane mubatsira angakwanisa kundibatsira. Upenyu hwangu huri parumananzombe, chinhu chinotenderera munyama yangu ichi. Nemazamu ari kurwadza, handisi kuzorora, hapana pandiri kuzorora, ndiri kurwadziwa zuva nezuva. Ndozviri kunditambudza. Saka mhuri yeZimbabwe ndaikumbirawo mundibatsire kuti upenyu hwangu huri parumananzombe. Aiwa, tinotenda mashoko ekupedzisira aungada kusiyira kumhuri yeZimbabwe panguva ino tichisvika pakupendera chirongwa chedu ngatidzifambirei? Ndongoti kumhuri yeZimbabwe, dai zvaita mandibatsira chete, ndochikumbiro changu, ndozokutendaiwo Zimbabwe kana zvinhu zvangu zvichinge zvaita. Tenda. Sapari zvino muri kuenda kubasa here? Muri kushanda? Mukurarama sei? Ndinoenda kubasa. Unoenda kubasa? Sarunoshandika zvaro kubasa ikoko manje? Kunoshandika kuko, pandingoshanda chirwadzo ndingaita sendikaregera kandi ndinofana enzera sezvo ndiri musingle mother. Handina wandinochemera, handina wandinoti uzvu ndo anondiona, handitorina mubereki, handina mubereki wese hapasina. Saka wandoti ndochemera chaichai hapana. Sara kuti ndotozvishandira ndichiraramisa mwana wangu. Aiwa, tinotenda. Ndinovimba zvese mataura, hapana chasarira. Aiwa, hapana chasara, ndizvozvo chaizvo. Aiwa, tinotenda Philomena. Muri yeZimbabwe ndiye mudzimai watanga tinaye muno, Philomena Magura, achitaura dambudziko raari kusangana naro iri kuti iye ane chinhu chinofamba mukati menyama yake, zvakare asina upenyu hwakanaka nekuda kwekuti mazamu akati ndinotonzwa kuti ndiri kuyamwiwa zvakanyanyisisa uyezve zvaakurwadza, ndinototya kana kupfeka hembe kana kupesana nemunhu. Ndinovimba kuti isu madzimai kuchinzwa tinotoziva kuti pain yacho iyoyo haizi pain iri easy. Unoziva kuti munhu ari pakutambudzikwa, kuona munhu auya kwatiri apotera kudai anenge achirwadziwa. Saka muri yeZimbabwe tinongoti kune vachada kubatsira Philomena, namba dzake ndidzo dziri pascreen idzodzo. Kana mutadza kumubata munogona kundibata namba dzedu idzodzo dziri pascreen dzeSly Media TV. Regai ndikutendei muri yeZimbabwe nekuona chirongwa chedu ngatidzifambire. Zvakare kana muchida kuti inini Sokostina ndisvike kwamunenge muriko kune nyaya dzinotyisa kana dzinokatyamadza, munogona kundibata panamba idzo dziri pascreen. Thank you so much for watching this program. Don't forget to like, follow and subscribe. Until we meet next time, chisarai zvakanaka, ndini wenyu Sokostina. Thank you so much.
apfuura mazuva ekunzi handina chekuita, handina bhizimusi rinoitisa mari, kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro, kana paya pandakabuda basa. Unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma shoma inokwana foni chaiyo. Pamunashe Bells wholesale yemabhero emhando dzese tinadzo. Mabhero anotengeseka akanaka akaita kudirana kuita matutu nematutu achitangira pa 130, 150 ne180 zvichikwira. Mabhero enyu atinawo anobuda nekumozambique, kubeira nekumaputo, kuzambia, Tanzania neMalawi nekumwe kwose. Munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume, dzevakadzi, dzevana uye nemabedding stuff zvese kane munozviwana. Mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe. You pay on delivery. Bhero rashika. Vanoda kutibata pamunashe Bells. Robai runare panamba dzinoti 263 719 450 009 kana kuti 263 788 954 165 muHarare.